has made me his own, and I'm cleansed by his blood, and I'm clothed in his love. Someday I will sing with the angels above. Oh yes, I'm a child of the King. His royal blood now flows in my veins, and I, who was wretched and poor, now can sing. Praise God, praise God. I'm a child of the King. Once I was clothed in the rags of my sin. I was wretched and poor, lost and lonely within, but with wondrous compassion, the King of all kings, in pity and love, took me under his wing. Oh, yes, I'm a child of the King. His royal blood now flows in my veins, and I, who was wretched and poor, now can sing. Praise God, praise God. I'm a child of the King. Listen, now I'm a child with a heavenly need, for my heavenly Father, he has made me his own, and I'm cleansed by his blood, and I'm clothed in his love. Oh, someday I will sing with the angels
Hallelujah. Hallelujah. This afternoon, aren't you happy? Masikati That ano you are awusifara a here. child of the king. Kuti uri mwana wa mambo. It doesn't matter who else is a child of the king. Hazvinei kuti umwe ndiani ari mwana wa mambo. Nobody takes your position. Hapana unotora nzvimbo There's yako. no competition there. Hapana makwikwi You apo. are, as an individual, Uri dunga munhu. a child of the king. Mwana wa mambo. There's a power behind that. Pane simba seri kwa izvozvo. Hallelujah. Hallelujah. Today I want to speak about hidden power. Nhasi ndoda kutaura pamusoro pesimba rakawanda. Hidden power. Simba rakawanda. As a child of a king, you have hidden power. Semwana wa mambo une simba You rakawanda. may not feel it. Unogona kutadza You may kuzvinzwa not know it, kana kuziva but you've got it. asi unazvo. Because there's a DNA inside of you. Nekuti pane DNA iri mukati. Hallelujah. Hallelujah. One time when star was fighting against star, Pane imwe nguva nyeredzi dzechirwisana. vision fighting against vision, Chiratidzo chizwana nechimwe chiratidzo. purpose against purpose, Chinangwa nechimwe chinangwa. power Chirwisana. against power. Simba nesimba. It was in Babylon Zvaiitika kuBhabhironi in the days of Ahasuerus. mumazuva aAhasuerus. Then Ipapo the man called Haman, murume ainzi Hamani. he had everything on his side. Zvese zvanga zviri kudivi rake. All the levers, all the screws, all the power band, everything was on his side. Masimba nezvingaitwa zvanga zviri But kudivi there rake. was a little high-tempered, high-strung, still backboned Jew called Mordecai. Panga panomwe muJudha anga ane hasha asingazivi kuti kunei ainzi Modhekai. In a desperate minority, Ari mushoma. surrounded and outnumbered, outmaneuvered, but he knew he had hidden power because he was a Jew. Akakombwa. Akakundwa mazano nekuwanda kwevanhu asi aiziva kuti iye muJudha. There was a God above Panga pana Mwari ari mudenga. that was obligated to the children of Abraham Anga akatemerwa kuvana vaAbhurahamu if they respect kana vakaremekedza who they are. kuti ivo ndivanani. He was going to live like a Jew. Aizorarama He semuJudha wasn't going to just worship idols asi aizonamata to zvimpunzo make people happy. kuti vanhu vafare. He stood his ground. Akamira tora nzvimbo yake. Then the wise people of Babylon, Vachenjeri vemuBhabhironi they advised Haman. vakaudza Hamani. They said, if this Mordecai, Kanzi kana Modhekai uyu before whom you have begun to fall, wawatanga kupunzika pamberi if by pake any chance, kana kuri kuti if he is of the seed of the Jews, ari wembeu yemaJudha then sorry, henyu changamiri, tine urombo changamiri. you won't make it Hapana kwamuchasvika because he's got a hidden power. nekuti munhu uyu ane simba rakawanda. Glory. The heathens fight for their God. Mahedhena anorwira Mwari The wavo. Muslims fight for their God. VaMoziremu anorwira Mwari But wavo. our God fights for Asi us. Mwari wedu anotirwira. Yes sir. He fights for us. Anotirwira. You've got hidden power. Une simba rakawanda If you iwe. are a true believer of this message, Kana uri mutendi wechokwadi you weshoko iri. are never alone. Hausi wega. Because this message is God's order for the day. Nekuti shoko iri ndourongwa hwaMwari It pazuva rino. carries an anointing and a commission Kana pane chizoro nekutumwa and a protection nechengetedzo of touch not mine anointing. inoti usabata muzozo It's wangu. a hidden power that's upon every Simba. true believer. Rakawanda riri pamutendi But if wese. you violate the message left, right, and center, Asi iwe ukatyora shoko kwese then kwese you have bound wasungwa ka the power wasunga of who simba you are. rekuti uri ani. Hallelujah. Can we say amen to that? Amen. He says, and Haman told Zeresh, his wife, and all his friends everything that had befallen him, and then said his wise men and Zeresh his wife unto him, if Mordecai be of the seed of the Jews, before whom thou hast begun to fall, thou shalt not prevail against him, but shalt surely fall before him. Asi uchawa pamberi pake zviro kwazvo. Hidden power Simba rakawanda that is inside of you riri mukati mako because of who you are. nokuda kwezvauri. John wrote about it John wakazvinyora and said, little children, akati vana vadiki you have overcome them. makatovakunda Not because you've got money,
kwete kuti mune not mari because you've got education, kana kufunda not because you are wise, kana kuti but makachenjera because greater is He asi kuti mukuru ari that is mamuri in you ari mamuri than he that is in the world. kupfuura ari munyika. That's the hidden power. ndo simba rakahwanda iroro. Let's bow our heads for the word of God. tikotamise misoro itinamati. Dear Heavenly Father, here we are, Lord, in that place again. Father, your word has been read. May you bless it. May you bless the preacher. Father, may you anoint him with power to preach your word. May you give grant to your children to receive the word. May your angels gather in this place, that everyone will go out saying, we were in that place again. May your pillar of fire be in this place, that even if there is a new person, will go home and say, I was in that place where I received the healing, where I received the word of God. In Jesus Christ's name, amen. We may be seated. We are talking about the hidden power. tigare zviri pasi tiri kutaura nezvesimba rakahwanda Just to be sure that we get all that I want to say. kuti tive nechikwati tinowana zvanoda kutaura. Hidden power comes in many shapes and sizes. simba rakahwanda rinouya rakasiyana siyana. It may come in the form of covenants. rinogona kuuya riri muchimiro chesungano. It may come in the form of vaccinations. rinogona kuuya riri muchimiro chemavaccination It may come in the form of skills. kana muchimiro chemaskills It may come in the form of gifts and callings. kana muzvipo nekudanwa. It may come zvinogona in kuuya the form of abilities. muchimiro chekugona. Like St. Patrick. semurume ainzi In his day, muzuva rake he had a special ability aine kugona kwanga anako to train dogs kudzidzisa imbwa so that in times of kuti distress, munguva when dzekunetseka all the odds were against him, kana the akurwiswa hidden power still in St. Patrick. simba Don't rakawanda despise what God has placed in you. Don't usazvidza try to take what zvakaisa God has not given you. rega kutora mwari zvaasina kukupa Because the slingshot will not work in your hand, nekuti zvinogona kusashanda muruoko but it rwako works in David's hand. asi muruoko St. rwadhavhidha Patrick, zvinoshanda. St. Patrick here we are told that he trained the dogs wakadzidzisa imbwa to take care of the pigs kuchengeta nguruve and so forth. nezvakadaro And they would come at different grants and things that he gave the dogs. nezvaaipa imbwa And that finally was a way of escape ndo zvakazova nzira yake yekupukunyuka nayo in the bottom of the boat. pasi pengarawa. When the dogs covered up until he got out on the sea, kusvikira abuda mugungwa later come to his own lovely place, akapesera Ireland, kusha kwake and found his mother and akaona father na baba still living. vachiri vapenyu. And St. Patrick iye St. Patrick was a nephew anga ari muzukuru of St. Martin. wa St. Martin. There is a power in who is your relative. pane simba Who are kamuhama dzako. who are you? What bloodline do you carry? Ndiani wakatakura ropa What ripi? DNA do you have? Une DNA What ino. influences have been working upon you? Chii chiri kushanda pauri? What connections have you? Ma connections All akwakamira sei? these things are forms of hidden power. Zvinhu zvose izvi He was a nephew anga ari muzukuru of St. Martin. wa St. Martin. There comes an influence. Panga pane runziro People who associate together, vanhu they vanofambidzana give each other influence. vanopanana runziro. Iron sharpens iron. Simbi Who inorodza imwe do you simbi. associate with? Unofambidzana nani? Who is your close ally? Ndiani shamwari yako yepedyo? Who do you see every day? Ndiani waunoona Who zuva do you nezuva? talk to every day? Ndiani waunotaura What naye? do they talk about? Vanotaura nezvei? Whatever they have, they give you. Zvavanazvo vanokupa. Amen. If it's poison, then surely you are being poisoned every day. Kana iri chefu, uri kupiwa chefu zuva nezuva. And some of you young people, Imi vamwe vechidiki. if you are seeing some model of today that keeps a beard like a Taliban and you want to look like that one, that influence will come upon you and you must not be surprised. That's the power and anointing that you carry because that's what you idolize. Influence yechiTaliban inogona kuuya pauri kana zviro zvaunotarisa nguva nenguva. Amen. You may ever hide it, Unogona kuzvivika, but that asi it is a force that's working upon you. isimba kariri kushanda The pauri. deep calleth unto the deep. Pakadzika pandana pakadzika. Hallelujah. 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 Now let's go back.
let's put in some scriptures. God Do you please see say how number. St. Martin, muri kuona kuti St. Martin how St. Patrick, kuti St. Patrick he had the gift, anga ane chipo the ability to kugona communicate with the dogs. kwekutaura nembwa. Usually it works with the diligence. Zvinoshanda When you see kangwarira. people do things, they Ukaona go vachita to zvinhu. great lengths. Vanonyatsoenda parefu. If you ever by yourself, Ukashanda uri wega. try to sing like Brother Manasseh when you are all by yourself. Wedza Nobody kuimba hears you. sabrata- hapana nokuzwa. And maybe record yourself. You will Wonyatsokuzvirekodha. tell us it's a gift. Unozotiudza It kuti is hachi. way beyond training. Zvinonga zvakupfuura Training takes you kudzidza. to a certain point. Kudzidzira But the kunokusvika pane gift takes you into the divine presence. chipo chinokupinza muupo. Watch out for your gift. For Nyatsotarisa every chipo man chako. has his proper gift. Nekuti munhu wese ane chipo chake kwacho. You might not know it. Pamwe hausati wakuchiziva. And because of the people you play around with, Nokuda kwevanhu vanotamba they are navo. always moving you away from recognizing Vanokubvisa what pakucherechedza God has placed in you. Mwari zvaakaisa Remember, mauri. gifts and callings are without Inzwai, repentance. zvipo nekudanwa kwamwari, Mwari haatenduki It pazviri. was predestinated. It was Zvakatotemerwa. put in there for you. Zvakaiswa imo And munoda when you kwako. touch on that one, Ukabata it ipapo. moves. Zvinofamba. Amen. Can we just read from the book of Ephesians, chapter 2? Ende kubhuku yavaefeso. I know we still want to finish at the time that we must finish. Ndinoziva kuti tofanira kupedza nenguva yatofanira kupedza There's nayo. plenty of time for us to do it. Nguva iripo yekuti zviite. All right, Ephesians chapter 2, verse 12. Vaefeso 2 ndima 12. The scripture says Gwaro rinoti that at that time ye were without Christ, nenguva yemakanga musina Kristu, being aliens muri vatorwa from the commonwealth of Israel paushe hwavaIsraeri, and strangers muri vaeni from the covenants pasungano of promise, dzechipikirwa, having no hope musina tariro, and without God musina Mwari in the world. panyika. But now in Christ Jesus, Zvino muna Kristu Jesu, ye who sometimes were far off are made nigh by the blood of Christ. imi makanga muri kure kure makaswededzwa muropa raJesu Kristu. There was a time Yaivapo when nguva we Gentiles, apo isu vahedheni we were aliens to the covenants. takanga tiri vatorwa We kusungano. could not receive anything from those covenants. Pano chataigona kugamuchira When pasungano God ichi. made a covenant with Abraham, Mwari pakaita sungano it was naAbhurahamu. for Abraham and his seed. Zvanga zviri kuna Abhurahamu nembeu yake. So the children of Abraham, Saka vana vaAbhurahamu he got them to be circumcised akaita kuti vadzingiswe so that they become part of the covenant. kuti vave chikamu And God chesungano. said, whoever is not circumcised, Mwari akati anonga he has asingizwa broken the covenant. atyora sungano. In other words, every true Hebrew, Neonga manzwi the first thing that he wanted to be sure is that he is under the covenant. ndechekuti ari pasi pesungano. Because no matter how Hebrew you are, Nekuti hazvinei kuti uri muhebheri if you are wakadini not circumcised, kana usina kudzingiswa you were disowned. wairaswa. Amen. Abraham himself Abhurahamu amene was circumcised as an old man. akadzingiswa achembera. And circumcision is a personal thing. Kudzingiswa chinhu chedunga And it's munhu. very painful. Zvinorwadza, It's dreadful. zvinotyisa. But God wants you to go through a painful Asi Mwari experience. anoda kuti upinde nemuchiitiko If you chinorwadza are going ichocho. to be circumcised in the Holy Ghost, Kana there uchadzingiswa must come a mweya time when you shut your world, your whole world is shut to everything else, because you are only looking at one thing. You inosvika want nguva that. yekuti zvimwe zvese wavhara waungoda izvo chete. If you want an anointing, yes, we can just pray for you, then you get the anointing. Turika maoko It's just an anointing chingori chizoro ichi that comes upon you, chinongoya pauri which is good, zvakanaka. but that's not the circumcision. Asi hariko kudzingiswa. The circumcision, it Kudzingiswa is you and him. ndiwe naye. Something happens to you. Poitika chinhu Then pauri. that circumcision will do a culling. Kudzingisa kunobvisa It zvese, will kill all the little things. kunouraya zvese. If you are still struggling to be a Christian, Kana uchiri there is kushingaira something that's not in there. pane chisari chamo Because there is a vaccination. nekuti pane vaccination kani. Hallelujah. Haleluya. There was a time when there was a great evil on earth. Iripo nguva pakauya chakaipa panyika It was called polio. chainzi polio. And thousands upon thousands of children were crippled. Zviuru nezviuru zvevana vakaita And zvirema. the world came to a halt Nyika ikamira. and said, what shall we do with this? Toiteiko nenyaya iyi? But a Christian gentleman, Murume he said, if weChristu there is such an evil, wakati kana pane there chakaipa must be kudai, some good somewhere chiripo that can chakanaka. deal with this. Chinogona Whenever kushanda hell moves, Amen. heaven moves as well. Gahena Because if the vanofamba. enemy comes like a Deva flood, vanofamba. God raises a standard. Amen. I want to be the standard that God raises in my day. Ndinoda chero chinosimudzwa naMwari. Hallelujah. When you
see an evil that is persistent, ukaona chakaipa you may be the key holder. pamwe ndione key yacho You may be the very person pamwe ndiwe munhu wacho that needs to go inside and separate yourself and say, Lord, I won't come out of this. I need an answer. ndoda mhinduro If the devil can do this kana sara zvana kuita izvi through those that submit themselves to him, nevanozviisa what kwaari can you do ko imi with those who chichakuita submit themselves to him? nevanozviisawo kwamuri I'm ready to stand in the gap. kumira pamukaha When you do that, kana wadaro you stay there. womira You will ipapo hear from God. unonzwa kubva kuna Things will Mwari begin to move. Zvinhu People zvinofamba. start dreaming of you. vanhu vanoona nezvako You begin to have a key. unotaka kuva nekey A key can close and can open as well. key inovhara nekuvhura Hallelujah. Hallelujah. You begin to be part of the covenant. unotanga kuva chikamu You can chesungano invoke, touch not mine anointed. kudena gwaro rinoti usabata muzodziwa When vanhu spirits are trying to move against you, kana mweya yakuda when kurwisa people are trying to move against you, when anointings try to move against you, Jesus. I have never been afraid of any spiritual power in this land because I received the highest form epi munyika ino of the spiritual power available in this day, tine simba romweya ratinaro the mazuva ino eagle anointing. chizoro I am a disciple ini ndiri mudzidzi of the prophet Elijah. wemuprofita eriya Every day I read, every day I listen to that voice because the Bible said, behold, nekuti I will send you Elijah the prophet. takutumirai eriya muprofita Hallelujah. Hallelujah. And I'm not going to miss any of it. handisi kuzopotsa If it's on tape, I want it. kana zviri If it's on the patezvida book, I want it. kana zviri mubhuku If it's ndozvida by someone that is being preached, kana I iri want it. mharidzo ndinozvida It is all mine zvese because ndezvangu I know how to recognize his voice. nekundoziva kuchenza inzwi rake Hallelujah. haleluya yes sir There is a power behind a covenant. pane simba seri kwesungano There is a power behind a calling. pane simba seri kwekudanwa Can we look at Exodus chapter 17? ngatarise exodus 17 Exodus chapter 17. exodus 17 We want to read from verse 8. da kuerenga We ndima want to do 8 it very quickly. tokurumidza The scripture says, then came Alec and fought with Israel in Rephidim. zvino amareka akauya akazorwa naisraeri parefidim And Moses said unto Joshua, choose us out men and go out to fight with Amalek. Tomorrow I will stand on the top of the hill with the rod of God in mine hand. mose akati kuna joshua He had something that had worked before. anga ane chinhu chakamboshanda Every kare one of you need to have something that has worked. iwe unofanira kunga une chinhu chakamboshanda That has worked. That has chakamboshanda been proven chakaedzwa beyond a shade of doubt. pasina kupokana Beyond a shade of doubt. pasina kupokana Moses said, mose go wakati there. enda uko I'm going to stand on the rock ndichamira padombo up there with the rod of God in mine hand. netsvimbo yamwari muruoko rwangu So Joshua did as Moses had said to him Joshua and fought with Amalek. akarwa naamaleki And Moses, Aaron and Hur went up to the top of the hill. mose arona heyo vakaenda pamusoro pegomo And it came to pass zvikaitika kuti when Moses held his hand mose vakasimudza ruoko rwake that Israel prevailed. israeri yakakunda And when he laid down his hand, vakadzikisa ruoko Amalek prevailed. amareki akakunda We got power, brother. tine simba hama Vuring and picking. kuvhura nekupfika amen You must believe that. unofanira kutenda izvozvo There is a man that has got the power to turn on the light. pane munhu ane simba rekubatidza chiedza It is done by a divine gift, zvikaitwa nechipo not chamwari by wishes, kwete not nemushuva by desires. kana chishuwo moses Sit right there by the hill. ari pagomo He said to Aaron and Hur, watch this one. arona huri He said, just watch. tarisai As mone he brought down his hand, akadzikisa ruoko he saw now the Amalekites. vamareki The Amalekites were prevailing. vanonga vakutokunda It's a hidden power. isimba rakahwanda It's not in every man, hazvisi munhu but there wese are people that have it. asi varipo vanazvo Some of them don't know it. asi vamwe But as vacho they listen and follow this message, pavanoteera nekunzwa something sokwe begins to open up. pane chinhu And you takakuvhurika begin to realize vanotaka kucherechedza that you are not going to be just one of them, kuti hausingori mumwe wavo but you are uri an individual dunga munhu with a capability and a capacity, ane kugona something nekukwanisa that you must do. chinhu chaunofana It kuita is the key holders that are letting us down. vane makii ndo vari People with the kutirasisa key.
Amen. He's got the key stuck in his pocket. ane makii mumbudu mako He does not know. haasi kuziva He's not aware. haasi That's kucherechedza why everyone here Ndosaka this tose year, gore you rino. must take a fast and meet God personally. sanya umbosakanoona mwari Then you dukamuno will know. woziva You will begin to know. wotanga kuziva The book in the book of Romans, mubhuku yavaroma Paul wrote and said, pauro akanyora akati I think it's in Romans chapter 12. Let's read that. varoma 12 Don't talk about it. We'll come back there. I know what I'm doing. ndoziva zvandiri kuita I beseech you, brethren, by the mercies of God, Yes, that come you on. present your bodies a living ipai sacrifice. chibayiro chipenyu This year, present your bodies a gore living rino sacrifice. ipa muviri wako Before sechibayiro the end chipenyu of the year, you will know who you are. gore risati rapera uchaziva kuti uri ani Before the end of the year, you will withdraw yourself from certain things. gore risati rapera You will realize that the king's business requires haste. uchaziva kuti basa ramambo rinoda chimbi chimbi By the mercies of God, I beseech ngetsi dzamwari ndokukumbira that you present your bodies upenyu a living sacrifice. chibayiro chipenyu It's a sacrifice chibayiro that is chipenyu alive, that chipenyu is held on chinoramba chakabata by the altar, chakabata paolta holy, chitsvene acceptable unto God, chinogamuchirwa kuna which mwari is your reasonable service. unowa ndiko Reasonable service. kushumira kwenyu kwakafanira amen And be not conformed to this world, usaanzaniswa nenyika ino but be ye transformed shandurwai by the renewing of your mind, nekuwandudzwa kwepfungwa that ye may prove, kuti muratidze that ye may prove, kuti muite that ye may prove. muratidze Before anyone else proves, you must prove it yourself. umwe You must prove your good gift, amen that it is really of God. kuti ndezvamwari You must prove that it works, ratidza kuti zvinoshanda that ye may prove what is the good kuti muratidze and chakanaka acceptable chinogamuchirika and the perfect will of God. nechakakwana kuda kwamwari Hallelujah. haleluya You can be 50 years in the message unogona kuita makore 50 mumessage without ever pasina coming to a showdown. kusvika pamangange When you really say, Lord, Paunoti ishe am I here as a piece of furniture? ndiri furniture Am I yerovi. here as a garbage can? Ndingo- What am I here for? Ndiri Brother pa- Branham taught us. Brother Branham wakatidzidza. Every one of you, no matter how little you are, you Mose. are here for a specific purpose. isinei uri mudiki sei But it is up to une you chinangwa zviri kwauri by the steps that you take nenhano dzaunotora that you find out who you are kuti uzoziva kuti uri ani and how the thing works. uye kuti zvinoshanda sei For I say, through the grace given to me, nokuti neyazi ndakapiwa namwari to every man that is among you, munhu wese ari pakati penyu not to think of himself more highly than he ought to arege think, zvifunga pamusoro kupfuura but zvaari to think soberly, asi kufunga akabengenuka according as God hath dealt to every man the measure of faith. sezvo mwari akashanda nemunhu wese maererano nechiyero chekutenda kwake For as we have many members in one body, sezvo tine nhengo dzakawanda and mumwe all members have not the same office, nhengo dzose hadziiti zvakafanana so we being many are one body in Christ, and every one member, members one of another. saka tese nekuwanda kwedu tiri mutumbi mwe wakristu umwe nhengo kune mumwe Having then gifts differing according to the grace that is given to us, whether prophecy, let us prophesy according to the proportion of faith. tiine zvipo zvakasiyana-siyana maererano nenyasha dzatakapiwa kana kuri kuprofita tiprofitei maererano nechiyero chekutenda Or ministry, kana kushumira let us wait on our ministry. tomirira pashumiro yedu Or he that teaches kana uyo anodzidzisa on teaching. ngaadzidzise Or he that exhorteth uyo anosimudzira on exhortation. ngaasimudzire He that giveth, uyo anopa let him do it with simplicity. ngaaite muunyoro He that ruleth uyo anotonga with diligence. nekungwarira He that shows mercy uyo anoratidza tsitsi with cheerfulness. ngaazviite nekufara Let love be without dissimulation. rudo ngarurege kuva nekunyengera Abhor that which is evil. vengai zvakaipa Cleave to that which is good. vabatirira pane zvakanaka Let's go back to Moses. hande kuna mozisi Hallelujah. haleluya Moses said to Aaron and Hur, mozisi akati kuna arona he huyu said, check this one. chiona izvi As he brought down his hand, pakadzikisa things ruoko were going wrong. zvinhu zvanga There are zvakuipa people who are called prayer warriors pane vanhu vanonzi maprayer that warriors have got the power to pray and to vane intercede. simba That rekunamata should never nekureverera cease. We must have a prayer chain in here tinofanira tine of prayer people chain that know Yeah, that they vanoziva. were called to pray kuti vakatanga for kunamata things to happen. kuti zvinhu zviitike There
be successful ministry without successful intercessors. hapangawe neshumiro inobudirira pasina vanoreverera vanobudirira. When you see a big tree there, Ukaona muti you wakakura, can see the leaves, woona you can mashizha, see the trunk, woona but way beyond what you can see, asiseri there is the kwausingaoni. prayer warriors that will never be seen, Kune maprayer warriors that are asikaoneki, underground, ari pasi pesi, that are risking everything, ari that panjodzi, are breaking rocks underground. kupwanya Say, I matombo pasi. must bring an answer. I must bring an answer. I must be of a service. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Glory. Can we say amen to that? Ngatiti amen kunyai. He says, but Moses' hands were heavy, and they took a stone and put it under him, and he sat thereon. And Aaron and Hur stayed up his hands, the one on the one side and the other on the other side. And his hands were steady until the going down on this. Maoko aMozisi anga akurema ndokutora dombo ndokuisa pasi pawo. Huri akasimudza ruoko kuriti urwu, uyu akasimudza ruoko rwake kune ruti urwu. Akaramba akasimudza. Do you see the trend? Muri kuona here maitikira zva? Why didn't Aaron say, okay, Sei Aaron asina kuti you are tired, I'll raise my hand? waneta chirega ndisimudza It would mbiri. never work. Hazvishandi, It would never work. hazvishandi izvozvo. Amen. They had enough sense Vanga To vachifunga know zvakakwana kuziva that Moses was something kuti Mose chimwe that chinhu they are not. There are chavasiri. people who are something that you are not. Kune vanhu There are vari people that zvamusiri. get somewhere that you never get to. Kune vanhu There are vanosvika certain kwavanogona things kusvika. that will happen to certain people that will never happen to you. Zvisinga zvakaitika kwauri. But it may happen to you as a direct benefit. Asi zvinogona kuitika It comes kwauri under the benefits of uri association. pasi pekuropafadzwa neizvozvo. Amen. Hallelujah. Hallelujah. There's no way we can fail in the message. Hapana nzira kuti kundike mumessage. There's no beginning point Hapana kapekutangira. unless we don't know what we are doing. Kana chiri tisingazivi zvatiri If kuita. that day, Nezuva iri. if somebody said, right, Mr. Moses, Dai mumwe akati Moses, I can do it too, neni ndogona kuzviitawo. he would raise his hands. Osimudza maoko wake. And then when things don't go wrong there, Zvinhu he's kana going to zvaipa. say it's your fault. Achati imhosva yenyimi. You are not fighting properly. Hamusi kurwa zvakanaka. In a proper gift, there is no striving. Pachipo kwacho hapana makwikwi. And if people ever question your gift, Kana vanhu vakabvunzudza chipo chako, don't worry. rega kunetsekana Don't kaya. worry. Just Usanetsekana. keep on going. Iwe enda mberi chete. And the more they do that, the more God vindicates. Mwari anoramba achikusimbisa. And then he will say, who do you say this Oti is? saka moti uyu ndiani? If people want to belittle you, Kana vanhu vachida kudukupisa, they can't belittle what God has put in there. havagoni kudupikisa chakaiswa naMwari mauri. It's a hidden power. Isimba rakawanda. Like a key. Seki. People can all come to the car Vanhu vanogona kuuya pamotikari vese. and all kinds of smiles and everything. Vachinyemwerera zvakadaro. But if they don't have the key, Kana vasina key. the car won't let them in. Ha, key Even if they break their way into the car, without the key, they won't be able to drive it. pasina key havagoni kuidhiraivha mota iyoyo. Amen. And sometimes the key, Dzimwe nguva key yacho it is just a formula. pamwe kafomula chete. It is just a way Inzira yekuita nayo of doing it. yekuzviita. That's why I don't believe in stealing sheep. Ndosaka ndisingatendi mukuba I don't makwai. believe in overtaking some other people's work. Ina handidi kutora basa revamwe vanhu. Because you are doing something, Nekuti uri kuita you chinhu. are expressing lack of confidence Uri kuratidza kuti hauna in what God kugutsikana has given you. pane zvawakapiwa naMwari. Amen. Somebody says, what if God has given me nothing? Mumwe anoti ko kana Mwari asina kundipa chinhu, If you are diligent kana wakangwarira, and you remain diligent, uramba wakangwarira, Mr. Henderson, Mr. Henderson, that is your problem. ndo dambudziko You rako. miss it. Wazvipotsa. Try again. Edza zvakare. You miss it. Wazvipotsa. Yes, sir. God will back every true testimony. Mwari anotsigira chapupu chese And a chokwadi. testimony makes a way for another testimony. Chapupu chinogadzira nzira kune chimwe chapupu. But you must also remember Asi rangarirawo that down through kuti life, muupenyu vision shall fight against vision. chiratidzo chinorwa nechimwe chiratidzo. Anointing shall fight against anointing. Chizoro chikorwa nechimwe chizoro.
Destiny against destiny. ramangwana rigosa You say, what are you talking about? kutaura nezveiko Moses mozisi had a vision. anga ane Moses chiratidzo. had an anointing. Anga ne chizono. Moses had a Moses. destiny. Anga ne Moses ramangwana. had a commission. mozisi anga ane kutuma But there came Balaam. pakauya bharami And of course, uye vision fought against vision. chiratidzo chakasa nechimwe chiratidzo And Balaam's vision fell with him. chiratidzo chabharamu chakakundika naye When Moses came with his anointing, that rod, mosi paakauya there arose some other rods. pakabukawo And dzimwe rod tsvimbo fought against rod. tsvimbo dzikarwisana Out of the rod of Moses came a snake. kubva patsvimbo yamosi pakauya nyoka And out of their rods came out snakes too. tsvimbo dzavo And it dzikaita was a snake against snakes. yanyoka yatarisa neimwe nyoka Star shall fight against star. nyeredzi ichaizva neimwe nyeredzi In the book of Judges, it says, Book they ya Matongo. fought the stars in their courses. hanzi nyeredzi padzakarwisana Destiny is fought. Hehe. The Ramangwana. destiny of Sisera. The scripture says they fought from heavens. hanzi vakarwa vari The kudenga stars in their courses, nyeredzi munzira they dzadzo fought against Sisera. dzakarwisa sisera As the stars were fighting, nyeredzi the chirwisana star representing Sisera, nyeredzi it yaipinda was Sisera. struck, fell out of orbit and fell with adultery. yakarohwa ikabva yapunzika neupopwe Zvapera zvakadaro. and that was it. Hallelujah. Yes, sir. Hallelujah. Hallelujah. Then when the actual battle came, Hondo yakazouya although Sisera had the military superiority, kunyange sisera anga ane zvombo he zvakawanda had more weapons, aine he had zvombo more zvakawanda more power, aine simba rakawanda more experience. ne-experience yakawanda And this poor guy, uyu muchinda uyu Barak, Barak he was so timid. munhu aitya He was timid. munhu aityira But there was a woman in the land that was gifted. pane mudzimai anga ari munyika anga ane And that chipo woman said, Barak, mudzimai akati Barak thus saith the Lord. zvanzi najehovha Don't look at what you are. rega There's a kutauza hidden power. pane simba There's a hidden power behind you. pane simba Because there's a covenant behind you. pane sungano You are the pasimba. seed of Abraham. uri mbo yaabhurahamu iwe Don't be afraid. satya Huh. And he said, if you come with me, I will go. kana mukauya She said, yeah, baby, I'm coming. he ndinouya I'll mess you around all the way. ndinouya I'll come and mess you around. ndichauya As they were going around, vaifamba-famba Barak would stop varakamumira and look and What say, hey, let's go. Hey, hande, hande. Let's move on. hande mberi He says, are you sure? Are you Let's sure? go there, let's Is go this there. the way you saw it? ndiyo nzira yeshere She said, look, that's why I came. ndosaka ndauya That's why I became a minister. ndosaka ndakaita mushumiri I put everything on it. ini ndakaisa zvese pazvinhu I stuck all my life. upenyu hwangu I hwese threw away the scholarships. Ndakarasa And I've ma-scholarships. stayed. I've never regretted. handina And I ain't started. I'm now moving now. ndakutotanga kuenda mberi Because the zvino mechanics are there now. nekuti We are now urongwa moving hwapo takufamba into manje the real thing. kupinda munyaya chaiyo To make them people know. kuti vanhu vazive Dzidzamare dzose ndimi until all dzireve languages ukurweni. can speak of Hallelujah. Hallelujah. Brother, you must always know. Look back where you started. ama terisa What has he kwawakabva. promised you? amen nezvaakakuimbisa Joshua, joshua one time, imwe nguva he realized there were people that were among them in the church. akaona kuti pane vanhu vanga vari muchechi Before they went into battle, vasiti vapinda muhondo he said, okay, officers, kanza maofisa I want you to examine all these people. ndida kuti muone vanhu vese ava Take them aside, examine them. endai We want to see if they are circumcised. muorera moti vakadzingiswa And he here found thousands and thousands zuru of nezuru brothers that were not circumcised. vakadzina kudzingiswa Just a few parents during the years of the wilderness were still circumcising. ndo vanga vachiri kudzingisa vana How do people really relax vanhu vanodekara seiko to a point of not circumcising their children? kusvikira They were pakusadzingisa living vanhu the life of excuses. vanga vakarama upenyu hwekungopa Oh, there's zvikodzero no water here. havadi kunzwa There's not enough water. hapana mvura There's yakakwana a lot of blood in the circumcising. pane ropa rakawanda pakudzingisa vana At that time, the Lord said unto Joshua, panguva iyo mwari make these sharp knives akadzira mapanga akapinza and circumcise again ise zvakare the children of Israel vana the vaisraeri second time. kechipiri Oh, amen as they show Joshua
Joshua and his close allies nevanga vari pedyo naye making sharp knives. gadzira mapanga anopinza. They asked, what's going on? Chii chiri kuitika? They said there's going to be a circumcision. Aha, pachava nekudzingiswa. That is where some men put on dresses, Papa vamwe varume vanobva vapfeka madhiresi running away from the responsibility kutiza basa that comes to you as a man. rinouya kwauri The semurume. women don't run away from the big responsibility of 9 months of being deformed, 9 months of pain, 9 months of every problem, and then comes the child labor, and then after that they go in again. They say, I must do it because I was born to be this way. Ndakaberekwa kuva mudzimai. There's more responsibility among women than men. Pamadzimai pane basa rakawanda kupfuura kuvarume. There's many men who are afraid of working with their hands to support their manhood, to support their children. Varume vakawanda varipo vasingadi kushanda nemaoko. Some of the people right now, if you ask them, what time do you wake up? Vamwe vacho kamubvunza What time do you stop working? unopedza What kushanda exactly ngwai? do you do Chii chaunoita? apart from complaining? Kunze kwokungonyunyuta chete. Apart from Hallelujah. complaining. Kunze kwokungonyunyuta zuva nezuva. I like people who make an effort. Ndinoda vanhu vanoita zvavanokwanisa. Sometimes I see on the road really, really dirty people, a group of young men that are very dirty, Unomboona working quite mumaroad, late. vana vanonga vane tsvina asi vachishanda usiku. Vachifamba road. Moving on the road. Ndona do makorokoza. But these are gold Ma- banners. Twakasimba. They are strong. Twanhitwa. Those people. And then one day when they strike it, Rimwe zuva kana vaibata. vaibata gold mine. Vaibata gold yacho. Ano higher tax. Iwo hire a taxi. One tax. Imwe taxi. Woisa bhachi rake imomo. Iwo munopinda bhachi. Tax yechipiri The second woisa one. grocery. Put grocery. Tax yechitatu The third one. woisa makabeji. He puts Tax cabbages. yechina The fourth wogara one. imomo He said. dzofamba dzichiri dzamabhero Then they achiti go. maitiseka. So you were laughing at us. Kodziko munhu wese wemakabeji ndepamombe dzangu. Cabbage is for what? For Kuti my izive cows. kuti mombe yemukorokoza So that you know asingatye kushanda namaoko ake. It's a cow of a gold banner with Your freedom. problem is laziness. Wakatadza kufunda nenungo idzodzo Usimbe. basa rese rawapiwa unongocomplaina ukanzi bhebha unokomplaina gata usiku unokomplaina Usiku ya driver complain. motokari unokotsira Drive the zvino car. uchaita se une What are nungo you? You are lazy. une nungo. You are lazy. Hallelujah. Idzo nungo idzodzo That ndokutadza laziness. futi kunamata idzodzo. It causes you to Pangotanga start to pray. kuverenga bhaibheri 1 or 2 verses You start to read the Bible. masisakodzera kudhara You are izvozvo. already sleeping. Ehe, harisi Yeah. dhimoni inungo. It's not a demon. You are lazy. Kunzi, saka So, be diligent. ngwarira. Imbonobva chakufambwa chingwe Go to Brother Chingwe's farm kuona zvavanoita ikoko and see what he does there. nemiti yaanodyara mimwe mimango midikidiki so iri Eh, kudonha the nemazimango trees he plants. nechi Everything. unofunga akaona zviripo haana kuona zviripo He akaona did not pari see panhu those vemangamanga akati ndo pandapiwa He napiwa says, this is nashe what God has given me. ndichapagadzira I ipapo will sort it out. kusvikira maminista anosvika ikoko Ministers, go there. iwe uri kuitei nepako What are you doing with kwako what God has chaiko given you? wakapiwa wakadzimara ukati aiwa handingazvikwanisi Even what God gave Ko you. chaunokwanisa you left- chii? So what is it you can anzi do now? mufundisi ndo handingakwanisi Are you- ufundisi unotodhimanda kupfuura ipapo Becoming a minister demands more than that. kunzi brother ndo makutituka kazi Brother, now you are scolding us. ini pachangu taura nevanhu mumba kwedu Talk to my people at my home. listen Teererai. my neighbor Muvakisani wangu. next door neighbor yangu My neighbor. deputy director general president's office He is the deputy director general of president office. ndiye neighbor wangu He is my neighbor kufarm at the farm. rimwe zuva akaona mumwe mushandi wangu One day he saw one of my farm anga ari workers kuminda mushandi wangu akapfuura nepo and my worker passed through there. ndobva amubvunza He asked him, akati iwe he said, you, chibage ichi this maize, vanhu vakadyara chibage ichi the people who planted this maize, ndive kupi who are they? zvikanzi wepano papanashi Because it's the people who work here. zvikanzi vanhu vacho vapenyu here vese Are they still alive kana kuti vakafa or they are dead? zvikanzi vese vapenyu All of them are still alive. zvikanzi o vapenyu They are still alive. hapana akafa No one died. zvikanzi hapana No one died. ndobva mumwe akuda kuenda zvikanzi amira The other nditaura one was about to come and says, ndiri kuti I am saying,
ko vanhu vangu inini Now, my people, kana kuri kuti vakadyara ichi vasina kufa If ko vanhu vangu vari kutya iko kudyarawo so why are my people afraid? tatofunga kuti vamwe vakadyara vakafa saka vari kutya kufa ko vari kutya iko So we thought the people who planted this are manje dead. inini wacho manje Now, me now, ini wacho iyeyo me now, ndinotozikanwa I am known kuti ndinokrosa pamabhodha emapurisa maroad block after midnight that I cross these kana roads kune chinoitika after ndee midnight. ndiripo ganda ukushe Whatever happens, ndinenge I ndine will be chikafu there. changu chandatakura kubva kumba I ichocho will have carried my lunch, ndogochidya my ichocho food, and I will eat ndichida it kuona kuti zviri kufamba to see sei what things are happening. How nokuti things are unonzi happening. ichi chivhindikiti Because ichi this chivhindikiti one is strong. kunze kwekudaro regerapo Apart from hakuna doing munhu that, wacho aunenge uchiti ari kukutarisira ka the person ukazviedza rimwe remazuva kuti umufonere uri pafamu pacho If you uchitaura phone kuti that zvakamira at the sei farm and you ari ask him, kutaura zvakawanda stereka achitaura you ndiri tell kumunda izvozvi right now I'm at the farm. apa uri kutomuona zvako ari You kugirandira can, kuti you can see the person is in the kumunda calendar. kwaari ndekupiko So where is this kana person? wadaro chienda chirega kunomucharenji ongoziva kuti aiwa Don't go and challenge ndosaka ari mushandi That's why he's a worker. haana zvazvinotora kuti aite zvake He does zvemiserfu not have what it takes to do his ndakambona own katira things. kakanyorwa kunzi universal mushandi Amen. ndikaona kuti narini narini Forever. kune vamwe vanhu There are some people, vasina kana chikoro chavanacho they are not even educated. asi vangobata maitirwo ezvinhu But if they catch one thing that vanosvika parefu they pane zvimwe go far. zvifanapana zvirimo mumu There are some zviri young kuita people here zvihombe who kwazvo are doing great things imo here. mumu Right inside here. zvihombe Big things. nezvinhu zvinenge zvemangamanga You're saying, ordinary things. listen Tell them, one time brother garikai vaimboita zvemachemicals he used to do chemicals. ndobva vanzwa kuti kuhipofali Then he had kuri to kudikanwa imwe chemical they wanted a certain chemical. iri kushaika They ivo can't vanga find it. vasina He didn't have it. ndobva vafona He found. vakati And then he said, munoda here chemical yakati do you want this kind of a chemical? zvikanzi ya tikuda Yes, chemical yacho we want that chemical. zvikanzi oraiti ndinayo Okay, I have it. asi ndinoita mari yakati But here is my price. ndobva vabvumirana They agreed. zvikanzi unoya nayo rini And when are you bringing it? andokuigirai mangwana I will bring it tomorrow. muri kunzwa ipapo You hear that? ndokuigirai mangwana I'll bring it tomorrow. angopedza kutaura navo After talking to these ndobva guys, apinda mumotikari he got into his car. 6 6. dzakachaya ayambuka pachirundu He had already crossed Chirundu, pinda muzambia going into Zambia. kusenseni In the watenga morning, his bought. warova nzira pabhodha He's back, kudzoka going back. wakrosa bhodha Crossed the border. wafamba He's gone. ava kunoku manje When he was here, asamwe iko kunoku when he was somewhere here, rasiva riega iri vari kufona they are now phoning. akati haa ndiri munzira I am on my way. ndiri munzira I am on my way. kuseni kwezuva racho raiteera raida kuti wazoti watadzaka vakawana atovapo pabasa nezvinhu zvavo izvozvo The following day, hazvingoya it does manga not come easy. kana vanonamatira vanorwara Even havamboswera those zuva who- rese vachisika nyuma vachitamba drafti vozonamatira They don't vanorwara stand up to doing hazviite useless things. No. kana vanoimba mukaona Even ivi the ndogara tiri singers. pano pachechi I'm always here. vaimba havanoita effort imwe inototyisa They dzekuti unotoona kuti make a lot of kuvarambidza effort. kuimba Amen. kutadzira mwari chaiko Amen. because hapana anombovapa any support vega No one gives them any support. nekushingirira zvimwe ndinyatsoona kuti masisikoti aripo asi But anozoporishwa porishwa But kusvikira apera they polish up. wozoona zvobuda And then things are coming up now. chako dambudziko rako inungo chete So your problem is laziness. iyo spoken word chai chaiyo Even the spoken word. unombodyanana nayo here chai chai zvekusvika paunoti Do iwewe you kana really wakaribata fellowship with the spoken word? unenge uchinyatsoti apa ndipangu apa This is mine. ndapabata This is mine. ndapabata I catch this. ndapabata I catch this. Hallelujah. chinoitika zvino kana mwari akukutsimudza Now when God is now lifting you up kusvitsa pane chimwe and chinhu getting you to a certain position, munhu anokurota nezvauri someone will dream about you kana exactly. une mbachi yawakanga wati hauchisina basa nayo Even that muso uneipfekayo inorutwa neiyoyo nayo chai That chaiyo day you will put ende that munhu one wacho on. anozvitaurira mukutamba And that vari person kutaura will say, vachoti havana mbatya yakadaro he doesn't have that shape. amaiwe
unenge watanga kupinda. You are now We getting must into- break away from the humanistic level tinofanira kubva muchero and chevanhu begin to operate as sons and daughters of tanga God, kuoparata tiri mune chimwe as chiro key holders. sevabati vemakii Somebody with a key, munhu ane makii inovhara which nekuvhura. can close and Elijah open. could open the heavens Elia agona and he kuvhara could denga close the heavens. agovhara denga When you have a key, kana wane you kii can do all that. unogona kuita zvose izvo. Hallelujah. Joshua can circumcise all of them, Joshua was told vadzingise vose, and other people ran away. vanhu vakatotiza Vakadisguisa semadzimai. and they disguised themselves as women. Kutya, They were afraid, responsibility. afraid of There is something responsibility. chakanangana nemunhukadzi. There is something chakanangana nemunhurume. Certain things Kune are for women. chakanangana nemukomana, Certain things kune are for men. chakanangana nemurume. Certain things are for There young is a people. time when we separate men from boys. Iripo nguva yatinopatsanura varume nevakomana. Amen. Amen. Are you afraid Unotya here iwe that you may not be able to do it? kuti ungatadza kuzviita? Ukazvidedicata If you dedicate yourself completely, zvachose, zvinotozongokushamisa kuti it will surprise you. iwe futhi you are spiritual. Remember, when Yeah. you were Uri created, wemweya pawakasikwa, when you were created. pawakasikwa. And ever Psalm chapter 8. Let's go to Psalm 8. Psalm chapter 8. Mapisarema 8. And ever verse 4. Ndima 4. What is man Chiko munhu that thou art mindful of him? zvamunomufunga, Or the son of man kana mwanakomana that wamunhu thou visitest him? zvamunomushanyira. David ari kuimba It's David singing, kuti nai Jehovha, Lord, ko munhu chinyiko what is man? kuti mumuvhakachire imimi? For you to visit him. Iye mwana wemunhu chai chai, The son of a man. kuti mumuvhakachire imi For you to chinomuvhachira. visit. What is it? Iwe unogona kuvhakachirwa naMwari. You, God can Pamwe visit you. akatokuvhakachira kakawanda kupfuura Maybe he has isusu. already visited But you. like Mr. Anderson But wakangozvipotsawo. Saba Anderson, you missed it. Vanhu Amen. vanobuda-buda sevhisi iri onu unozvipotsa. Amen. Zvakoita zvino You're going out to zvangotaurwa. the service. Wangoti bwa waenda ipapapo. When you go out there, Ungozvipotserewo ipapo. you can miss it as you are going out in and out of church. For thou hast made him a little lower than the angels, Makamuisa pasi shoma kungirozi. and hast crowned him with the glory and honor. Mukamupa korona yekubwinya nekuremekedzwa. Ko iwawo glory yako iri kupi? Where is your glory? Honor yako iri kupi? Kudzwa kwako kuri kupi? You need that. Unoda izvozvo. It's there in you. Zviripo You mauri. must unfold it. You Zvibhedenure. must unveil it. Zvibhedenure. Thou madest him to have dominion Makaita kuti aone ushe over the works of thy hands. pamusoro pemabasa emaoko Thou enyu. hast put all things under his feet. Makaisa zvinhu zvose pasi petsoka Pakaverengera dzake. apa. Amen. That is your design. Ndo A kusika tractor kwako. is designed to pull a plow, to pull heavy things and rip the ground. Tractor yakagadzirwa kuti idhonze genjo nekuvharura zviri pasi apa. An aeroplane is made to fly. Ndege yakagadzirwa kuti ibhururuke. Haiombererwe maoko ndege kana yabhururuka. Don't clap hands for a aeroplane. Inobhururuka. It goes up, it flies. So iwewe you were made to have How dominion. about you? Wakasikwa kuti uite Everything was ushe. put under your feet. Zvese zvikaiswa pasi petsoka dzako. Hallelujah. Amen. Saka ndo zvamunofunga izvi. Ndo Is that what mafungiro you acho think? iwe. Ndo wiring yacho iwe. Ndo wiring yacho. All the sheep and oxen here and the beasts of the field. Makwai nemombe, hongu The ne- fowl of the air and the fish Zvinhu of the dzedenga sea nehove and dzegungwa. whatsoever passes through the parts of the sea. zvose zvinofamba pasi pegungwa. Oh Lord, Ishe our wangu. Lord, Ishe wedu. how excellent is thy name Zita renyu rakaisvonaka in sei all the earth. munyika yose. Book. The Bible. Munorida iri bhuku. Do you love the Bible? Wakamboitei What have you ever done? since wakawa message. Kubvira pawakayo message. Have you ever had a spiritual project? Wakamboita were project yepamweya? Wakamboita here. Have you? Pawakapruvhawo Where you proved kuti Mwari ari kushandawo mauri. that God works through you. Kana kupupurawo chaiko. Or even testifying. Kupupurirawo mumwe munhu Testifying to someone. kuti uyaunzwe. Come and see. Come and hear.
Hallelujah. Hallelujah. Now, when we talk of hidden power, But tinotaura nezimba rakahwanda. Joshua Joshua was seeing this. aiona izvi Zviri muna Moses. in Moses. He never tried to impersonate Moses. Haana kuda kuedzesera Moses. A true message believer will not try to impersonate Brother Branham Mutendi wechokwadi wemessage haamboedzeseri or Brother to Branham. compete in any way. Kana kuita makwikwi na Brother Branham. Amen. We find Joshua now Tinoona Joshua apa when he was now on his post of duty. panga pabasa rake. Because your post of duty is your post of power. Nekuti basa rako ndo nzvimbo yako That is yesimba. where you can be fearless. Ndo paunogona kusatya. That is where you can be reckless. Ndo paunogona That is kurekedzera. where you can make declarations. Ndo paunogona kuita That is where you madeclaration. can give instructions. Ndo paunogona kurayira. That is why one day when things were going wrong, Osaka rimwe zuva zvinhu zvaipa. when things were going Zvinhu wrong, zvaipa. I want you to notice what he said. Nakuti mundu He said, zvakataura. "Sun, stand still." Wakati zuva mira. Then Joshua spoke. Then spake Joshua to the Lord in the day when the Lord delivered up the Amorites before the children of Israel, and he said in the sight of Israel, "Sun, Zuva stand thou still upon Gibeon, mira paGibheoni. and thou moon Newe mwedzi in the valley of Ajalon." mpata weAjaroni. Toda kumbobata Gibeon yacho. We want to look at that Gibeon. Tidzokere ipo payapa. Let's go back there. Pane chikonzero There is a cause. chinondinakidza ipapo. What excites me there? We find in Joshua Tiri kuona pana Joshua chapter 9, chapter 9. we see something here from Tine verse 1. chatinoona kubvira pandima 1. And it came to pass when all the kings which were on the side of Jordan and in the hills and in the valleys and in all the coast of the Great Sea, over against the Lebanon and the Hittite and the Amorites and the Canaanites and the Perizzites and the Hivites and the Jebusites heard thereof, that they gathered themselves together to fight with Joshua and with Israel with one accord. Amen. And when the inhabitants of Gibeon heard what Joshua had done unto Jericho and unto Ai, they did work wildly and went and made as if they had been ambassadors and took old sacks upon their asses and wine bottles old and rent and bound up, the old shoes and clouded upon their feet, and old garments upon them, and all the bread of their provisions was dry and moldy. And they went to Joshua unto the camp at Gilgal, and said unto him and to the men of Israel, "We become from a far country. Now wherefore make ye a league with us?" And the men of Israel said unto the Hivites, "Peradventure ye dwell among us, and how shall we make a league with you?" And they said unto Joshua, "We are thy servants." And Joshua said unto them, "Who are ye? And from whence come ye?" And they said unto him, "From a far, very far country, thy servants are come, because of the name of the Lord thy God, for we have heard the fame of him, and all that he did in Egypt, and all that he did to the two kings of the Amorites that were beyond Jordan, to Sihon king of Heshbon, and to Og king of Bashan, which was at Ashtaroth. Wherefore our elders and all the inhabitants of our country spake to us, saying, Take victuals with you for the journey, and go to meet them, and say unto them, We are your servants. Therefore now make ye a league with us. This our bread we took hot for our provision out of our houses on the day we came forth to go unto you, but now behold, it is dry and moldy. These bottles of wine which we filled were new, and behold, they were rent, and these our garments and all our shoes are become old by reason of the very long journey. And the men took their victuals and asked not counsel at the mouth of the Lord. You catch that? And asked not counsel Havana kubvunza at zano the mouth of the Lord. pamuromo waJehovha. Makunyatsonzwa here? You hear that? And asked not Havana counsel kubvunza at zano. the mouth of the Lord. Pamuromo Do you waShe. know why they didn't ask? Wasati sei vasina kubvunza? It was obvious
zvanga the zviri pachena. evidence Evidence that yanga they yauya. had. Yanga yauya. They never thought people could go that far Havana kumbofunga kuti in vanhu fabricating vangasvika evidence. pakadaro. There are lies that do not even merit a question. Kune nhema dzekuti ka Cleverly autobvunza. crafted. Zvakanyatsokurongwa. If someone, let's ask God to say, you know, what this is Someone obvious, says, man. why are you asking? This is obvious. Zviri pachena. You must always ask counsel Nguva dzose of the Lord. bvunza zano Even kubva on kuna Jehovah. invitations Kunyange to go pakukokwa to chaiko. minister somewhere, Unoshumira ask kuti- counsel of the Lord. Bvunza People Mwari. can paint a picture Vanhu vanogona kuisa mufananidzo that is so convincing. wekuti zvinotendisa. And then you find yourself in the midst of a complicated situation Wozoona wa pakati because you pezvinhu have not asked zvakakomba. counsel. Nekuti hauna They kubvunza. did not ask counsel. Vanhu havana kubvunza. There are people who marry without asking counsel Kune at the mouth of the Lord. vanorora vasina kubvunza Mwari. I'm going to talk about your Gibeonite. Ndichataura nemwi maGibeonites. Mugibeon wako iye. That Gibeonite. And Joshua made peace with them and made a league with them to let them live. And the princes of the congregation swear unto them. Vow. And it came to pass at the end of 3 days after that, they had made a league with them, that they heard that they were their neighbors and that they dwelt among them. And the children of Israel journeyed and came unto their cities on the third day. Now their cities were Gibeon and Chephira and Beeroth and Kirjathjearim. And the children of Israel smote them not, because the princes of the congregation had sworn unto them by the Lord God of Israel. And all the congregation murmured against them. Amen. They had made a vow Vanga vaita mhiko without asking counsel. pasina kubvunza zano. When they wanted to kill them, Pavangauda kuvauraya Shakazi, manje. hazvichaita, You can no longer do it. hazvichaita. You can no longer do it. Waifanira kunge wakabvunza Mwari. You should have asked God. Sometimes you heap your own problems. Unozviunganidzira You know the matambudziko. due diligence. If you are going to get married, you must do due diligence. Kana ucharoora You ngwarira. must inquire diligently. Nyatsobvunzurudza. Unozwana une muGibeon. You fight yourself with a Gibeonite. Wozoti. Then what will you do? But all the princes said unto all the congregation, we have sworn unto them by the Lord God of Israel. Now therefore we may not touch them. Zvanzi tapika kana Mwari waIsraeri. Vakapinda nenhema asi vakapinda musungano. Amen. They got into a covenant. We've got Gibeonites among us. Tine maGibeonites. They have their rights too. Vatori nekodzero Even dzavo. if you know he's not a genuine message Nyangwe believer. ndinoziva kuti haasi But mutendi kana wechokwadi. aripo is under the blood. If he's there, Kana anashoro. zvatoitika kuti zvake zvanetsa. Amen. Ndo paanobviswa pasi peropa. Amen. Through kutopiwa mazuva chaiwo ekutendeuka nekudini excommunication iri pamutemo chaiyo chaiyo. Amen. Outside of that the blood still covers it. Kunze kwaizvozvo vanotofukidzwa neropa. How this we will do to them. Ndozvatichavaitira izvi. We will even let them live. Tichavatendera kuti vararame. Lest wrath be upon us Kuti tingawirwa nehasha. because of the oath Nokuda kwemhiko which we swear unto them. yatakapika kwavari. And the princess said unto them, let them live, Ngavararame. but let them be hewers of wood Ngavachinotemwa huni and drawers of water nekunochera mvura. unto all the congregation Ungano yose. as the princess had promised them. Sezvawakamiswa nevanhu. Zvakanaka. Okay. Ndizvozvo muchaita kunotema huni You will be going to you wood. nekuchera mvura And you will be nemabasa fetching iwa it. ndo basa renyu That will be your job. iroro That- musi wamusingaride iroro penyu papera. If you don't do that, that's it. All things work together for good night. Zvose zvinongobatirana zvakanaka. So here now we see these Gibeonites. Saka patiri kuona So now maGibeonites. let's go to chapter 10. Handei pachapter 10. Tiri manje. kuteera maGibeoni iwaya. We are following this Toenda Gibeonites. paverse 1. We go to I know verse what I'm doing. Ndoziva zvandiri kuita. Now it came to pass when Adonizedek, the king of Jerusalem, had heard now Joshua had taken Ai and had utterly destroyed it as he had done to Jericho and her king. So he had done to Ai and her king, and how the inhabitants of Gibeon had made peace with Israel and were among them. Muri kunyatsonzwa apa? Amen. Vakawanirwa mhosva. They were guilty
yekunzi maitirei sungano neIsrael. Why did you go into a covenant with Israel? Hanzi imi makange you were once aliens to the covenant. Kambe ngemuri vatorwa. These are no longer aliens to the covenant. Avasiri vatorwa. Though they've come in through the window, Kunyange wapinda but the pamawindow. promise holds. Asilibiso The inobata. covenant is holding. Sungano yakatobata And ipapo. when this king had, they had made covenant with Israel. Mambo vakanzwa kuti avaita They said, sungano. right, Right. parata. We want to destroy you. That they feared greatly because Gibeon was a great city as one of the royal cities, and because it was greater than Ai, and all the men thereof were mighty. Wherefore Adonizedek, king of Jerusalem, sent unto Hoham, king of Hebron, and unto Piram, king of Jarmuth, and unto Japhia, king of Lachish, and unto Debir, king of Eglon, saying, come up unto me and help me that we may smite Gibeon, for it hath made peace with Joshua and with the children of Israel. You hear that? Vanangana nani? They are now after. Pane vamwe vari kunangwa naSatani nekuda kwekuti wakubata nesu. There Una are some mvumo people- yekuti dana kuti Glory. zvinhu zvenyu zvandidenhera izvi uyai Hallelujah. mundirandutsire tinokurandutsira. Yes, there are some people whom the devil is after because they are now working with us. You have got a right to call us and say, please come and help us. Wakasiya mini nematrousers waakupfeka semutende wemeseji Hey, kunyange yakanaka zvako kuti trousers. uchiri kunyepa hako asi watova mumwe wedu But they are wawirwa part of us. nezvakuwira Amen. ava And then something comes upon you. hanzi toda kuvaparadza. They wanted to destroy them. Therefore, the 5 kings of the Amorites, the king of Jerusalem, the king of Hebron, the king of Jarmuth, the king of Lachish, the king of Eglon, gathered themselves together and went up, they and all their hosts, and encamped before Gibeon and made war against it. Apo kapo. There you And are. the men of Gibeon sent unto Joshua to the camp at Gilgal, saying, slack not thine hand from thy servant. Come up to us quickly and save us and help us. For all the kings of the Amorites that dwell in the mountains are gathered together against us. Manzwa here. Do you hear that? So this is a hidden power that was now with the Gibeonites. Simba By rakawanda just being rakarama Gibeon. baptized here, you've got a hidden power. Nekungobhabhatidzwa pano chete watoone simba rakawanda. Ratovamo. It's there. Who's it? Yes, sir. Chakanzwa wakabhabhatidzwa kumessage kayo. We had you baptized in the Iwewe. message. You. Iwewe ungabhabhatidzwa kumessage You yo. baptized in the message. Ndiri kutrayawo ndiri kuita zvishomane I'm zvishomaka. trying bit by bit. Iwe wataita mwana edoro last week. We were with you last week. Praise rimwe richiriko futi kumba kwako. But you still have those other things. Izvozvo hazvina basa. That has got nothing to do with it. Apinda pasi pesungano. He is already under the covenant. Tichiparidza kudai andotaura kuti doro Yes, we yedu preach. rinoritaya. Yes, I'm going to Chiminisika throw chiyedu them here. rinotitaya. I'm going to throw out those things. Zvimapicture zvangu zvizvezvi ndiri kuzvibvisa paFacebook. Those dirty pictures, I'm going to remove them from the Facebook. Zvishoma nezvishoma. Bit by bit. Ndaakutangisawo. I am now starting. Ndapinda pasi I pesungano. am under the covenant. Joshua apa. Joshua there. So Joshua Saka Joshua, akati ndo zvandandichoda izvi. this is what I want. Ndanshaya kuti ndingavaunganidze sei. I didn't know how I Inini can bring- ndiunganidzire machechi ose. Amen. Kana dai aungana nenyaya iyi. Amen. Ndine nzira yangu nawo ipapo. Even if all churches gather around me, Ndine as nzira a yangu family, ipapo I will have my way. yandinowana nokuti will find- chandakabata what I'm holding hachisi It's not chenyika ino of this world. hachisi chakafomiwa navanhu It's not chakarukwa done by people. sebendere Amen. chinhu chakarukwa namwari It is something God has. unto the message Okay. unto the angel of Ephesus Kumutuma write these Ephesus, things nyora. unto angel of Smyrna write these things Nyora ishi. right up to the 7th angel. Kusukira pamutumwa wa It chinomwe. is a message directly Ishoko. because Jesus had in his right hand Jesu 7 muroko rwake stars, ane chinomwe. and the stars show the wise men where Jesus is. Nyerere dzinoratidza vachenjeri kuna Only Jesu. wise men can follow the stars. Amen. The 7 Vachenjeri stars are only for the wise people. ndo vanotevera nyeredzi. And with the 7th angel, there comes the anointing of the eagle Bani and yake the zoshaka. pillar of fire Neshaka and the goromoto. open visions and open miracles zvirazvo zviri and pachena. open manifestations. Nekuratidza kuti pachena. Hallelujah. Chii chakaipa ipapo. What's wrong with that? So Joshua Saka ascended from Gilgal, he and all the people of war, with them and all the mighty men of valor. Amen.
And the Lord said unto Joshua, fear them not, Sawatka. for I have delivered them into thine hand. There Praise shall the Lord. not a man of them stand before thee. Hakuna mumwe achamira pamberi pako. Hallelujah. Apa akanyepa kawo saka tichaenda kuhondo If yacho it was aiwa someone hapana munhu anomboya meseji achitaura chokwadi chakanyatsokwana Amen. wese anenge ane kakutsotsa mbichana kusvikira zvatozojekawo when people come into the message, there is Singo a wakaita- little bit of deceit there until when things become clear. zvichitoperawo mbijana Hey, they grow bit by bit zvichijeka and things get clear. nzui makangomubhabhatiza zvenyu asi achiri kuputa But you baptize this one, he's still asi smoking. ari kuputa ndisatani ari kuputa It's not maari him that is smoking, it's the devil. taona smoking him. satani kana amusiya hadi kuchiona You will see when the devil leaves him, he will no longer want to smoke. Therefore Joshua came suddenly upon them and went up from Gilgal all night. Amen. Muri kunyatsonzwa Ngona manje. teererai munzwi hama zangu Listen, my brothers. ini kusimba kwandakaita kwachoka You know, I'm so Inini strong. pachangu Me. kana ana angu akomana ese hana kusimba zini Even my boys are not as strong as achitakura I am. zvandotakura ini They don't carry what I carry. No. chii ichocho What's that? pane zvandakabata I am holding ini something. ndakamira nemuprofita I am wenguva standing ino by the prophet of this age. amen Amen. ndichitarisa Caleb naJoshua As I look at vanga Caleb and vakuma Joshua, 80 something asi they vanga were around 80, vakasimba but they were strong. sendanda rakundanda Amen. saka ini ndinosimba futi I am also strong. unosangana neni well after midnight ndidriver meet me, ndichiita you see, zvandofanira kuita Doing what I'm supposed to do. saka makasi Saka makatusimba. haikona zvekumbotamba zve Very kusimba strong. chaiko chaiko Very strong. I am willing and able Ndinoda vamwe uye simba ndogona. vanaro asi havana chido Some people are nacho strong, chido but they don't have the desire to do things. pakaita chikonzero If there's a cause chekuti ndiende kumwe kunhu for me to go somewhere, ndinoenda I go. kana muri munzira yakaita sei ndonamata Doesn't matter how ndotaura I kuti pray. ndaclear I say clear. ndaclear madhimoni acho I clear all And the devils. to Let's farm. go. Then we move. we don't live by fear Hatirarami we nekutya. live by faith Torarama nekutenda. and the Lord discomfited them before Israel and slew them with a great slaughter at Gibeon and he chased them along the way that goeth up to Beth Horon and smote them to Azekah and to Makkedah. And it came to pass as they fled from before the Lord, before Israel, and were in the going down to Bethlehem, that the Lord cast down great stones from heaven upon them at Azekah. And they died. There were more which died with hailstones than they whom the children of Israel slew with the sword. Chimbobata ipapa. Hold it there. Mabata ere ipapa. Muri kuona here kuti hondo yacho yatangiswa nenhema dzakaitwa nemaGibeonites. This war was started by a lie that the Gibeonites told. Pauro akati we know Pauro ndinoziva that all things zvinhu zvose work together for good zvinobatirana zvakanaka. kana wakanyeperwa testimony If you were given a false testimony iwewe You. ukagozvibhilivha and you believed it, kusvikira wachata And then you magara marry. makadaro and you are like zvirega that, kuzvinetsa don't bother mwari yourself. wakazvitendera God allowed waigona it. kunge wakatorota Maybe you could have dreamt about it. makore ari kumashure ndakambofarira mumwe musikana ainzi Constance. Yes, back I once loved a girl called this Constance. kungomufarirawo Just liked her. tamufarira uyo So when I liked her, tikati ari right man I said, she's right. zita racho ririt futi And the name is correct. zvese zvese Everything. ndarara Then when I was asleep, tobva ndamurota achipisa nhumbu I dreamt and she was committing abortion. pandakazomuona ndikati When I saw her, I said, hey, wambobvisa nhumbu iriyo have you ever aborted? kubva musi weana kana kuda kuzondiona kana From tsimba rangu that day, I never wanted to see her. God She never protects wanted. his gifts Mwari anochengetedza zvipo zvake. kwazopera makore akawanda ndakasvikoroora Constance After so many years, I Again. married another Constance. ndaroora manje I married her. tinaera
I have it. Tikuenda mberi. We are moving on. Kana uri murume wekutenda, If you are a man of faith, Mwari ukanga uri unobvunza Mwari. If Ini you are- papo ndasingatombobvunza Mwari ko I ndaizvezva. never even prayed. Ndichiri Baptist. I was still a Baptist. Still God protecting you. Mwari akakuchengetedza. basa. Handizvo here. Amen. Hazvimanikidzirwe. You don't force things. Hanzi then spake Joshua to the Lord in that day. That's why When Joshua the Lord delivered up the Amorites before the children, and he said in the sight of Israel, "Sun, stand thou still upon Gibeon." But Gibeon, Mapaona, you hear that? vapinda musungano They kaiti, are now in the covenant. Glory. vapindawo, They are now there. vakapinda hawo nenhema, They went in by asi lies, vapinda. but they are there. Chivakunzi izvinezvi maGibeonites Now the Gibeonites, pavakaona zuva raramba rakamira pamusoro when they pauri saw singadoke, they said, vakataura kuti panapa anongotaura chakaipa nezvemwari wevanhu tinomuuraya isusu. anyone is saying Hatidi the wrong about kubvunzwa munhu anoita chimwe chinhu No kana one anopfeka must- miniskirt kana anotaura zvinhu no zvakaipa. miniskirt, nothing here. Mwari wevanhu mukuru mani. The God Unenge of vati this uye hondo dzedu dzese idzi. Some of the people who are very loyal to the message Vamwe ndo vakatengwa vanga vari vanhu vanga vari vemanga asi They were like vakaitirwa useless zvihombe. people, but God did great things Maria for them. Magadharina musi waurayiwa Jesu Mary pamuchinjikwa. Magdalene, Vamwe when vese Jesus died. madisciples hatiza vamwe adi all the disciples vamwe had akatiza run riri bunumunu Amen. asi Maria Magadharina But na Mary Maria Magdalene Clopas na and mai Clopas. mai vabereka Jesu And, vese Mary. vakanga varipo ati kana da kuuraya They were there. munotiuraya. If they want to kill us, let them kill us. If you want to know a God-given gift to a man is a wife. Ziva chipo chinopiwa murume naMwari mudzimai. Kana une a God-given wife, If you have a you God-given wife, must know she's more brave than you. ziva kuti akatoshinga kuvhura iwe. Madzimai kana asvika pane imwe point hava When- pamunonyara mese makutya manopengera When masoja you dzokuti fear. masoja andopedzera ati mai tinoita sekwa The soldiers can say, what can we do with this woman? kamai kanopenga Ah, she's mad. kana dzisadzanyatsodambuka hesi murume anongomira asi kana zvasvika pakaipisisa kana murume wake achirohwa anodzimara akataura kuti aiwa nhasi Amen. mutondiuraya pano Today you will kill me here. tinozviziva zvese hidden We power know yaunayo these things. It's hidden pana power vamwe that we bradha have. vari pano shamwari yedu Amen. chaizvo Amen. rimwe remazuva anga vane plasta vanga vakuvara vachibva kuchechi nevana vavo ndobva vatakwa nematsotsi vanonzi vauka mudzimai kadiki diki so kakati take the baby honey ndobva kavarowa matsotsi acho kaimbotamba karati kakavarowa hatambova pamhosva yaizvozvo ngati vakaita zvakanaka We stereo. never accused them. All things work together for good. Zvose zvinobatira Kana zvakanaka. mutakuvaona one day munovati waona asi hatisi tichidzidza karata iyo kune chinopfuura karati kudhara wazvinzwa kune spoken word. Muri kuona here build up yacho yekuti Do you see these the build people up? were once aliens to the covenant, Vanhu vakambenge vari kure nesungano. but muparadox But in the paradox, varimo. they are there. Some of the people who experience the paradoxes Vamwe- vanhu vanga vasimo musungano Vanoona asi maninji. vanove They were vakazvipira not in the kuti covenant. ini But they come. ndava wemessage They say, I am kufane now a kuora message believer. ndo pangu ipapa This is where I mapasta belong. avo ndo mapasta angu Amen. vaimbisi vacho ndivave madhikona The- hapana ando They challenge don't hapana everything. I chatopikisa don't isu challenge anything. chandaenda kanganisa musandinyare munoti If tauri I do wrong, don't kuti fear me. musadai so Tell me. asari magibhonites. Amen. Do you know God has always made room for people that were outside of the DNA of Abraham? Nguva nenguva Mwari aigadzira nzvimbo kuvanhu vanga vaine DNA iri kunze kwaAbhurahama. A stranger living among them, if he is circumcised, anodya chirayiro futi. Aitonzi kana akadzingiswa aitopindawo musungano. Amen. So where is the problem? Saka It's dambudziko never ripa. too late, my brother. Nguva isi yapera You hama. can get to be circumcised. Today Ingodzingiswa the chete. circumcision is the baptism of the Holy Ghost. Kudzingiswa kubatwa nomweya mutsvene nhasi. Hazvingouya chete, you've got to decide. Unofanira You've kutozvishuva. got to set yourself aside. Wotiisa You've got padivi. to seek it diligently. Womutsvaga zvakaperera. And sometimes Dzimwe nguva wakatongogara Just why sitting. not decide kuti no And man, you have decided. I've been a cheap everything but I'm not going to be a cheap Christian. asandichawa mukristu akachipa ini. Daunatobvira bhuku rachina kuGenesis chaiko I want to start ndichiti from Genesis. ndichiverenga Reading. ndichinyatsopfuura napo ndichigara Reading. pese Reading.
pese pese ndichienda nazvo Everything. ndichiti izvi ndezvangu izvi This is ndezvangu mine. This is mine. usati wambobuda mugenesis imomo Before you go out of pane Genesis, tenge patoitika zvimwe zvinhu something will have already happened. unenge watoti ndazvibata You will be saying, I catch it. ndazvibata I catch it now. ukaona munhu ati ndazviona When you see someone saying, hazvina I see kuzosa it, murume kana mudzimai it doesn't aiwa matter. kana Men or hudha women. anga ari madzimai ka Amen. kana uyo muprofeti prophetess akaperekedza baraki This prophetess who accompanied Barak, ainzi anongoyo naye vakuma Deborah. dhibhora vana dhibhora varipo Deborahs are there. varipo ka Amen. ndizvozvo kutadzawo kupa mwana zita rekuti dhibhora waifungeiko neyo hauna kumbozvifungawo here kuti mweya wamwari ungangoyo pari zvichifambiranawo nezita racho iroro Why don't you give your daughter the name munopotsa Deborah? mukana seiko teerera kunzwa shamwari yangu let Listen, me my tell you brother. the secret of success Chaka- is recognizing Kucherechedza. the time Nguva, the season mwaka, and the opportunity. nemukana That's wacho. what the Gibeonites did. Ndo zvakaita They nemaGibheonite. said we can never be the children of Abraham. Takatozvipotsa izvo zvakapfuura. missed it. But we can be the servants Asi kana ngovaranda of the children of Israel. vevana veIsraeri. Ndobva vatopinda naipapo. And they went through that gate. Pindani paunokwana ipapo. Going through where you can fit. Amen. That is Syrophoenician woman when she came. Mudzimai weSarofonicia She uya. said, my child is sick. She can say, no, Mwana no, wangu no. arwara. We don't deal with your people, you are dogs. Hatipi zvekudya zvevana kumbwa. Chikafu chevana hachipuhwe kumbwa. We don't give children's food to dogs. Andikona anga akutoti right mashindwa sister right. There was a sister Next. you had it. Chibva itaura umwe. Akati no chimbomirai I mshana. said, wait. Zvikanzi tenzi. Tenzi. Ndakaonawo imbwa dzichidya zvinodonha patebhuru. I once saw dogs eating the crumbs falling from the Handina children's kuinga table. chikafu chevana ndainga zvinodonha I patebhuru. have not come Zvikanzi uyo mugibheoni kauyu. Hey, it's a Gibeonite. Paita mugibheoni kapo. This is a Gibeonite. Zvikanzi enda zvako kupa zvatonaka. You go. Everything is okay. Hallelujah. Yes, sir. Munozoona izvozvo. You see that? Then Jesus answered and said, oh woman, great is thy faith. Be unto thee even as thou wilt. Ngazviitike kwauri sezvaunoda. Kana newe mugibheoni. Even you, Ngazviitike Gibeonite. kwauri. Let it happen Sekuda kwako. to you as you will. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Haikona kutya hama dzako kuti ninge Don't married fear your 3 times. relatives. Handidi kumuunza kumeseji. I can't bring it to the message. Anozotinyadzisa. She put us to shame. Ropa raKristu rinonyadzisa here. That's the Ropa blood of raKristu Jesus rakanzi brings shame. kunyange zvakatsvuka seropa. Even if Ndinozvisuka they are red as zvakanaka. scarlet, they will be washed as snow. The Gibeonites began to have a hidden power. MaGibeonite akatanga kuva nesimba To prove rakawanda. that they had a hidden power. Kuratidza kuti vanga vane simba rakawanda. Moda kunyatsozviona You here want to see it? kuti vakanga vane hidden power. You see that they had hidden power. And in 2 Samuel chapter 21. Let's go to 2 Samuel 21. Hidden power. Simba rakawanda. 2 Samuel. Samuel wechipiri. And there was a famine in the days of David. Kwakaitika. 3 years, year after year. Gore negore. And David inquired of the Lord. Davhidhi akabvunza Ishe. And the Lord answered, Ishe wakapindura. it is for Saul Hanzi inyaya yaSauro. and for his bloody house. Imba yake yeropa. Because he slew the Nekuti Gibeonites. wakauraya maGibeonites. Hidden power. Simba rakawanda. Anokubata uyanga mu message muno namo nematambudziko Anyone kwaari. who touches you. Kana anowana pleasure mukutsanangura kwawakapfuura nako Hallelujah. zveugibheonite zviyezvi. Amen. Kuna zvatinonzwa under oath, people tell us their history under oath. Amen. Hatiuye nazvo itaura kuti muna vamwe vanhu munomanga vakadai vakadai. Aiwa, kuna The things that zvakadaro. we hear under oath, we don't publish it. Kunyange zvako zviviwe zvichizara trori, zvouyo Even zvichizara your gonyeti. sins are Asi so pasi peropa heavy. raKristu zvese But zvinopera. under the blood of Christ, it's wiped away. And the king called the Gibeonites Mambo akadana maGibeonites. and said unto them, Akati kwavari, now the Gibeonites were not of the children of Israel, maGibeonites havasi vana veIsraeri, but of the remnant of the Amorites. asi ndevakasara vaAmori. And the children of Israel Saka vana veIsraeri had sworn unto them, vakanga vavapikira. and Saul sought to slay them in his zeal to the children of Israel and Judah. Asi Sauro neshungu akatsvaga kuvauraya.
chiri shungu yekuda kushamisira ka. We He wanted don't to show. cross boundaries. Rega kuchirika He vigano. crossed that boundary. There is consequences. Hapana zvinotevera. He killed those Gibeonites. Akauraya maGibeonites. Ivava futi vakarambidzwa. But these ones were not allowed. Asi maitika. He killed them. Wherefore David said unto the David Gibeonites, akati kuvaGibeonites. what shall I do for you? Ndokuitirei. And wherewith shall I make the atonement that ye may bless the inheritance of the Lord? Yananiso yacho ndoita seiko kuti muropafadze nhaka Do you yaJehovha. realize they now had the power Ukono vane simba ka. to hold To hold Israel Israel. at ransom? Amen. Because of principle, God works with principles. Nokuda kwemitemo yaMwari. Such a little covenant. Miko duku yakadaro. Yakaita kuti denga rivharwe The heavens were year closed. after year. Gore negore. Nzara ichirova And there was famine. kusvikira David azobvunza Jehovha. Till David asked the Akanzi Lord. haisi mhosva yako, "God, it's not your fault. imhosva yaakakutangira. It's those who went before you." Zvikanzi Sauro mushungu dzake And Saul akaendesa, saw zita rike takaendesa. Saka akaenda akapfurira mwero. he crossed the boundary. Ndobva David aona kuti alright, And David said, okay, regai tinovabvunza. let's ask them. Vakashamisika mambo achitaura kwavo nerespect. They You were must surprised. respect all men, Remekeza vanhu vose. even your servant, Kunyange muranda wako chaiye. even someone who used to be your servant Kana iye and aibve stole ari from muranda you. wako, akatomboba kwauri. He's still in the image of God. Achiri mufananidzo waMwari. Magibeoni, The Gibeonites. they are the people who made a way for the greatest miracle over nature that has ever been done. Paitwe nana rakakurisa panyika pose. Ndovanga vakaholda key yacho. They were the ones That who were miracle was holding holding. Kuna vanhu vakaholda mbiri yako iwewe They are nokuti people ndo vane key who are inoita holding kuti your miracle glory. yacho iitike. Because they are the ones with the key. Kunyange zvakaitika to hazvo that miracle nenhema to dzavo happen. idzodzo asi dzave nhema dzekuti vawane chakanakawo. They told lies to get something good. And the Gibeonites said, and we will have no silver nor gold of Saul, nor of his house, neither for us shalt thou kill any man in Israel. And he said, what ye shall say, that will I do for you. Vane kika. They now have a key. Une key, Papa. You have a key No yourself. vane key vazhinji key ndimunayo. These ones, they There are is a now coming day when there is a day when you will be the key holder. riri kuuya zuva rekuti iwe ndiwe unenge une makey. You may not know it, Ungadaro but usingazvizive. right now there is a village. Asi pane There is a musha- community eh, that mutana. we need to go to, One for but the as friend. long as the key holder Asikana does ino not open open the for key. us, we Asikana don't open. get there. Hatisvikiko. Chimbonamata nezvecommunity yekwako. Pray about the community from where you come from. Pamwe ndione key yacho. Maybe you are the one with the key. Zai manje mucha kuti anti vatombotendoka nemagostereka. They Manotanga kutaura zvemapastens zvakapfuura kare kare. will start talking about past issues. Tinoziziva waive mutadzi. We know that you were a sinner. Ukana waive mutadzi zviko. So if you were a sinner, what is it? Hatimboda kuziva kuti You zvakazodii. don't even want to know what Hatisi happened. maRoman Catholic priest. Amen. Zvoregerwa neropa raKristu. Everything will be forgiven. by the Pabaptism blood of Jesus. unokonfesa zvinhu zvako. At baptism, you confess. Kana uri murume If you are a kana man, mudzimai hapana paunombodzwa mumaembarrassing situation you are not put into kungondo embarrassing zviri situation. mutsamba vaikonfesa zvinhu zvavo wobatsirwa kuti upore. Then you are helped and you be healed. And they answered the men that consumed us and that devised against us, that we should be destroyed from remaining in any of the coasts of Israel. Let 7 men of his sons be delivered unto us, and we will hang them up to the Lord in Gibeah of Saul, whom the Lord did choose. And the king said, I will give them. But the king spared Mephibosheth. Why? Say, The power of a covenant. Simba ra sungano. David had a covenant with Jonathan. David anga ane There are sungano na Jonathan. covenants around you that protect you. Ane sungano iri pauri inokuchengetedza. When Mephibosheth heard
Maybe paakanzwa kuti 7 of the sons of Saul are going to be killed. Varikanwa varume vanomwe Akafunga kuti vana vachatanga nechirema ichocho. Ah, he thought he would start with this crippled Ko man. David aenza aisafarira zvirema. Because David didn't like cripples. Saka Mephibosheth amuta kuti amai we nhasi ndaenda ino. Now that's my end. Unorwirwa usiku They will fight for you because in of your the absence. covenant. Nokuda It is kwesungano. a hidden power. Isimba rakawanda. The words that were uttered by a man of God praying for your child. Izvozvo iprofesi iyoyo, isungano iripo, ihidden power iripo iyoyo. It's a covenant on you. Hakuna munhu anogona kupa chaasina. There is no one who can give what he does not have. Amen. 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 Zviri kuita kaizvo. Is it doing you good? Tovasiya kaMagibeonites. Shall we leave this All right, Gibeonites? but the king spared maybe the son of Jonathan, the son of Saul, because of the Lord's oath that was between them, between Amen. David and Jonathan, the son of Saul. Vazhinji hamurangarire sungano dzenyu. Some of Kana you, muchawirirana munovimbisana zvinhu. When Kana you zvangodiwo Satani angofambawo to and fro akwira nekudzika. Mabva matofunga kuti aiwa ndizvozvo. Ai, you must remember your oaths, your covenant. sungano. Covenant. But the king took the 2 sons of Rizpah, the daughter of Aiah, whom she bare unto Saul, Ammoni, and Mephibosheth, and the 5 sons of Mishael, the daughter of Saul, whom she brought up for Adriel, the son of Bazaliel, the Meholite. And he delivered them into the hands of the Gibeonites, and they hanged them in the hill before the Lord, and they fell, and all 7 together, and were put to the death in the days of the harvest, in the first days of the beginning of the barley harvest. And Rizpah, the daughter of Aiah, took sackcloth and spread it for her upon the rock from the beginning of the harvest until water dropped upon them out of heaven, and suffered neither the birds of the air to rest on them by day, nor the beasts of the field by night. And David was told what Mizpah, the daughter of Aiah, the concubine of Saul, had done. And David went and took the bones of Saul and the bones of Jonathan his son from the men of Jabesh Gilead, which had stolen them from the street of Bethmeshen, where the Philistines had hanged them when the Philistines had slain Saul in Gibeah. And he brought up from thence the bones of Saul and the bones of Jonathan his son, and they gathered up the bones of them that were hanged, and the bones of Saul and Jonathan his son buried they in the country of Benjamin, in Zelah, and in the sepulchre of Kish his father, and they performed all that the king commanded. And after that, God and after that, God was entreated for the land. And then, moreover, the Philistines had war again with Israel. Right. Maona, this lady, how gallant she was. You see this, the courage of this woman, Rizpah. She was the concubine of Saul. Angari murongo wa Saulo. Where were the other? And the day and night, Siku nesikati. she was chasing the birds, the Achidzinga animals usiku, Nemhuka. ari ipapo. She was there. Some of the people were manga, they can be so loyal. Zvekuti unotoshamisika kuti ha, Amen. Some people, zvekuti David paakandwa zvaitwa naye akati David heard of what she did. ari kukoshesa ava. She is respecting this to that extent. Inini chaienda kanganwa kuti Jonathan amene kwaakavigwa I forgot about ndobva Jonathan. chaiwa regai ndite kuti Sauro naJonathan vazovigwa nekuvigwa chaizvo Let me make zvinokodzera. sure that Saul and Jonathan Isimba receive a dignified riri burial. hidden. It's a hidden power. Manyatsonzwa kanenge kambwa kemanga-manga. Like a useless dog. Kune mbwa chaidze hombe ka asi panenge imwe kambwa kanotendeka zvimwe zvekuti unobuda musodzi kuti You
can find a very little Kanaka. faithful dog. Say, this dog, zvakare kamboke manga it looks like it's usual, it's useless, kanoshingirira but it's perseveres. mukaziva matarisirwo atinoitwa isusu If you see how we, tarisirwa pasi we are asi madiro down. atinoita mwari But the way we madiro love God, atinoita message the way we love mwari the message, ngaazvirangarire may God remember that for us. mwari ngaazvirangarire May the Lord remember that for us. maquotations tozvaona next week We will read the ngatisipana quotations next week. We'll leave it here. munoziva here kuti varanda mashamwari vaishandira David Livingstone Do you know akafa the people who worked for David Livingstone, when David Livingstone died, vakatora mwoyo wake vakauviga pasi pemuti they buried his heart under a tree. vakatora mutumbi wake vakausasika They embalmed his, burning his. kusasika chaiko mutumbi wake Yeah. They tried vakautakura his vakati tichaenda kuti anofanira kunovigwa kumusha kwake They said we will carry this body so that he can be buried where he was born. chii chakanga chakaitika What had happened? David Livingstone David Livingstone, aona namambo waiva vava when he saw the king of these people, they became blood brothers vakava hama dzeropa, vakaita covenant they made a covenant yekuti mambo wacho that the king, aona murume wekuti chokwadi nyaya yako chete ndeyekuti utaure nezvamwari wako when he saw this man, iye unorumirwa nemosquito iye unenge uchafira you are coming just mwari to wako preach away. mukuru iwe Your God is great. ndobva mambo Then the king ati uyai nemukombe says, bring a cup. ndobva azvicheka vheni yake He cut themselves, ndobva ropa rake raenda miomo and then his blood went in the akamuti cup. He says, here. David Livingstone ndokucheka Then David was cut. ropa rake ndikuenda muya mambo He also- ndokukurunga They mixed the blood. ndokubva anwa He drank. apedza kunwa akati After drinking, tinwai and you also drink. ndobva anwa akati You wa also my drink. brother As well, my chitakura pfumo rangu iri carry my sword. hakuna munhu wangu anokubata None of my people will touch you. saka varanda ivavo vacheri So vakati these no servants, they said, uyu ndimambo this is a ane king. sungano namambo wedu He has a covenant with our king. vakatakura chitunha chake They carried more the than box 1000 miles more than dzekufamba 1,000 miles, netsoka moving on foot. pamwe pacho vachisangana nemhuka Sometimes they would meet animals, vakasangana futi nemamwe vamwe ma-explorers and they met akaba explorers, futi zvinhu zvaDavid and they Livingstone stole the things of asi David. havana kumboitwa deterred But they were not deterred. vakanosvika nawo They kept on kutanzania to Tanzania. vakazotorwa And then they were vakaendwa taken. nawo pafuneral yaDavid Livingstone They were- rega kutamba nemunhu mutema kana wauya Don't pamessage play hatina with kuya the kuzotamba white. isu We have not come here to play. takauya kuzotenda mwari We have come to takambeti believe God. simo musungano asi We tambo were not in the covenant, but we are now there. takambeti tiri mune dzimwe sungano We were under other covenants, asi dzakabrekwa but those ones were neropa broken rakristu by the blood mwari of Christ. May ndakuropafadza the Lord bless you. Amen. Hallelujah. Hallelujah. My brother, my sister, Hama yangu hanzvadzi yangu. the hidden power. Simba rakawanda. There is a hidden power. Ririko simba rakawanda. This afternoon, Masikati yangu. tsvaga Mwari. Seek God. Pane simba There is a power rakavanzika. hidden. Hallelujah. Hallelujah. You are not an ordinary person. Hausi munhu wemazuva vose iwe. Don't look down upon yourself. Rega kuzvitarisira pasi. When you came to this message, Pawakauya kushoko rino. wakatenga uchitombonamata. You used to be a Christian somewhere. Pamwe utori nechigaro ikoko. Maybe with a position. Asi wakatarisirwa naMwari vachitarisa pane simba rakavanzika. But God was looking at you and looking at the hidden power where it was. Mwari vakuropafadze. May the Lord bless you. How many of you been blessed? Vangani varopafadzwa. Oh, wonderful. Zvinoshamisa. Nearly everyone has been blessed. Zvinotenda munhu wese aropafadzwa. Mwari aona ruoko rwasimuka. The Lord has seen the Masikati hands ano. that this afternoon. Kana usina kugutsikana. If you are not quite satisfied, Uchiti ko rangu simba rakavanzika riri pai. where is my hidden power? Manero ana. Masikati ana. This afternoon. As I will pray for you. Pandichakunamatirai. If you want to come forward again, Uchida kuuya mberi. it's your right. Ikodzero yako. If you want to kneel down where you are, If you want to kneel down pauri ipapo, zvakatombonaka zvakadaro. still okay. Hallelujah. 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 Matikoni tarisai mumabench. So deacons, watch in the pews. Kune vamwe vasingazeze There are others who don't bata zvinhu hesitate zvisiri zvake. to
touch things that don't belong to them. wakashurukidzwa kana wauya une pfungwa yakadaro. You are cursed if you came here with such a thought. Baba vedu variko kumusoro kudenga, onai ukwata-kwata waita vana venyu vazvininipisa Baba. Vamwe vauya mberi, vamwe vakapfugama pavakagara, vamwe vari kutsvaga nyasha dzenyu Jehovha. Panaro simba Baba ramakapa kune wese akadavira pakudanwa kwake, makavaisa muzvikwata zvakasiyana-siyana. Hapana munhu akafanana nemumwe pane rino pasi, kunyangwe ane mitsara yemumachanja make yakafanana nemumwe. Zvinotoshamisa Baba. Panaro simba rakavanzika ramakapa kuvana venyu chokwadi. Kunavo vanokudai, kunavo vanodana pamuri, kunavo vanokutsvakai mumweya nemuzvokwadi. Masikati ano Baba, ndakumbirawo shoko renyu raparidzwa, vana venyu vadaira, kunavo vari kudana kwamuri Baba. Varakidzai simba renyu Baba, varakidzai nyasha dzenyu Jehovha, varakidzai ngoni dzenyu Mama, varakidzai rudo rwenyu Jehovha. Masikati ano Baba, paende nemumwe achitaura kuti rakava zuva iro parakaparidzwa muna February 24th, ndakange ndirimo, nyasha dzaMwari dzikaburukira pandiri Baba, ndikagamuchira hidden power iyo. Gamuchirai Baba vangu, vapei vagamuchidzei Baba vangu hidden power, varakidzei Baba pane simba rakavanzika. Vamwe vanoti riripe hana umboriona, vamwe vanoti ko ini ndiri kungouya mazuva ese ndinodzokera zvimwe chetezvo. Aiwa Mama, nhasi uno ngarive zuva Baba, a turning point to someone who's watching on the internet, a turning point to someone who's kneeling before you, to someone who is sitting down, who is looking at you and saying, Lord, what about me? Ko inini wo Mama, Jehovha mucheni, ini rangu makandirakidza, handimbodhaute nezvamakandirakidza, ndinotozvitenda kuti makazviita Ishe, makaita henyu Mwari, makaita henyu wedenga, makaita henyu tinotokutendai masikati ano napasta vamafemera kuti vagamuchidze vana venyu hidden power iyoyo. Mwari gamuchidzai, kunyange vanodhauta, kunyange vanozvishora, kune vanozvionera pasi vachifunga kuti ina handina chandiri. Baba, ipai simba iro, vatange kuzviona vari mhare dzeshoko, mhare dzekutenda, mhare dzezvokwadi yenyu Ishe. Vapei nyasha idzodzo nezita ramambo Jesu Kristu. Ropafadzai kereke yenyu Baba, ropafadzai vana venyu Ishe, ropafadzai Baba simba renyu Jehovha kuvana venyu. That hidden power, Lord, may it mean something to someone. Nhasi uno, kunyange kuvana vadiki, kunyange kuvakuru, kunyange kune vasiri pano, ngavagamuchire hidden power in the name of Jesus Christ. May that hidden power be received this afternoon in the name of Jesus Christ. Receive everyone in Jesus Christ's name we pray. Amen. May the God of heaven bless you. We have come to the end of our service. Tasvika panoperera shumiro yedu. Are there any announcements? There are no announcements except pane vauya vachida kubhabhatidzwa. Zviziviso zvatinazvo. Let me say this. Regai nditi, Pane pazvinotangira. things start somewhere. Pane pazvinotangira. Things start somewhere. Hallelujah. Ukangomhanya mberi usina kutanga chinotanga. If you just rush without going to the beginning of things, Unogona kunge wadarika pane imwe process inofanirwa kuitika. you may skip a certain crucial process. The Bible says, seek ye first the kingdom of God Zvanzi nebhaibheri, tsvagai umambo and his hwaMwari righteousness, nekururama kwake,
And then all the things that you desire shall be zvese given zvimwe unto you. zvaunozoshuva zvichapiwa kwauri. Hallelujah. Haleluya. I have a notice here, Pane chiziviso chiri pano. 24th of February 2019. May all cleaning group leaders and committee members meet soon after service for a short meeting inside the church at the back. From Sisters Nguruve and Nokwara. Mazvinzwaka? Amen. Ma group leaders. All the group leaders. Ne ma committee members. And committee members Vasangane manje vachichingobuda muno. to meet immediately. Mukati church. Kumashure muno church muno. Kumashure Inside. uko. But at the Kwete back ku there. hall. But Not in the church hall. muno. Kumashure shuro. But right at the back somewhere there. Mosangana ikoko nevachada kukuadresai. Meet there with those who are going to address you. Sister Nguruve and Sister Nokwara ndova pano not CEO. Vauya vachida kubhabhatidzwa motendera kuseri kwechechi. Those desiring to be baptized, go behind the church. Then you get baptized in there. Mobatizwa ikoko. Vada kunamatirwa tinosangana ku old church. Those who want to be prayed for, let's meet in the old church. May God bless you all. Mwari aukomborerei mose. Amen.